nyika yezimbabwe panguva ino yobatikana yoshungurudzika pari kuonekwa kunzi maopposition voices ava vanonyatsokubatwa uyanga kushungurudzwa chaiko nethe regime. Patoona kuti panguva inoi nhau yaJacob Ngarivume pamwe chete naAmos Chibaya panguva inoi awa yosurisa zvekare uri subscribe like on the bell icon. Tibira pana pa BBC vanoposta mapicha samuri kuona neofficial statement inoishuwa panapa awa nethe ZRP police ebudanyogwa panapa vachiti ZRP is accusing CCC organizer Amos Chibaya and transform Zimbabwe leader Jacob Ngarivume of banning properties and inciting violence. Tunayapa this statement rano issue robudanyogwa chinzi the Zimbabwe Republic Police warns individuals and groups who have been identified as instigators, inciters, and ringleaders of criminal elements who intend to unleash violence, which include malicious damage to property by burning tires and destroying buildings, that the full wrath of the law will be effected without fear or favor. Some of the suspects have been identified as Jacob Ngarivume and Amos Chibaya. The Zimbabwe Republic Police and other security agencies are fully alert and will decisively deal with unruly elements who intend to disturb the existing peaceful environment. Ndomashwa mudanyiro panapa vanhu vachishamisika kuti zviri kumbonyasa kufamba sei panguva inei. Panapa vatoona kuti aiwa vana Amos Chibaya vari kuonekwa kunzi aiwa ndo vari kukonzeresa vachiincita violence vachikonzeresa kudamejeka kweproperty. Panguva ino tikuona kuti the regime is trying to protect itself from a cause ari kukolewa nevanhu panguva inoi kuti varezaine. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko chipinda comment section medu. Tudze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.